Maswera saying muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karige kuchanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya ye star ali yagaitwa na Chamisa KuKadoma nezuro. Aiwa vanhu KuKadoma vakamutambira muri Zimbabwe. Pane mavideo zvadakuratidzai Chamisa achipinda neconvoy yake muKadoma muri Zimbabwe. Toda kuti mugozvionera mega murizo muri kufunga pamusoro penyaya mu comment section muri Zimbabwe. Enjoy the video.